Vadiva vatereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Saka muroyeru akaisa poison ndati muroyere iwadamusunga yo hausatwa muroyiwa urukwati munhu unotaura kakuroya iyozokutotaura kuti wakatoroyiwa kuroyiwe unoti muroya takuti ndindakauraya rini ndakakupengesa wakambona muroyi unoda muroyi unosvikofajira pamusoro ichamani nyaya yandikuona yataurwa naPG ari panasiria watipe gwara rakanaka bati amene tiripanenge tiri fungo rasika padiviri watipe gwara rakanaka rekuti maibhokisi akandisira post yakanga iri kutowekawo muna PG slowly yandotodai pamachizofanana next year pamwe aitotatsa kuti ufa ngoti tese takatorohizwa mapoizeni aro edu arikutobhuika kuti imwe poizeni unonyeperwa kuti ipoizeni ka isitori poizeni poita imwe inononokawo kuti kukurai kana kuti aitokuurai inongokurwarisa kana kukuremaza azozviramba kupei then after mai mutetwa akazonokawo mahonzi samwe nenyaya mbeu akanzi akadonhedzwa kuti akadonhedza pake but all in all PD wazotaura kuti aya handina daka nawo handina nyaya yawo handina nyaya nawo kuno kudari akaunza nyaya kuno kudari ndi maibhokisi ndo akauya komangara nyaya yawo kuno anokamutetwa haana kuya kodi komangara nyaya. So maibhokisi ndo akuda kuzvikiliya, ndo akufana kutsvaga avenue yekuti iwo vazvikiliye because pamberi pamambo PD wacho wazobuda. Isusu hatigoni kudhisimisa kuti handi PD kana kuti ndiye, hatigoni kuzvitaura izvo because tinogona kuti handiye musi unozobuda zvevakaita semukendare rinei harinyatsikukwanisa kubata nyaya nemazvo. Tirungoti PD wataura kana kuti haana kutaura zvese izvezvi maanswers kwatiri ari two, either positive or negative, but chinozonyatsa kuprova ndokunge patsvagwa takonzauta from maspiritualist anouya konyatsokupa verification yekuti maibhokisi vanoroya here kana kuti havaroya, but munhu arikuda kuzvikiliya apa munhu ane kesi kuno kuti maibhokisi vanamutetwa vakatotaura vakatogara kumba kwavo. tiri ipapo tiri kubhuka tiri kutsura maibhokisi aimpliketwa munyaya iyi achizuro mafacts
ari kushandiswa acho neaccuser who happens to be serious anoti tatamaundi tuparawa haasi kuholda we might rush kuti ungazvikireka yeti allegation racho kaka harisi kutombodawo svika ikoko siriya wacho pamwe kutokudaidza kuti siriya uri vatodana muzvitaura I don't know pamwe ndiriwanza kuti siriya harisi kumbotaura nesu pari wambotaura naye saka tiri kuenda Vakaenda chikweu chega kuti vachitika siriya uri kuuya kudare akosvikirwa isu tomusunga ari munhu ndimudedza mukoma zvogara apa ukaendesa kuti chikwara cheguru zveshuwa mashoko akataura siriya munhu avamirira here makapumha maibhokisi ndio zvaagarira but ari kutadze kuzvi hatimhanyisi isusu hatigoni kumhanya kuti maibhokisi azvikiriya kuzvikiriya pama-allegations asi kuholda why you caring a cause isusu sedari ininika handisi kuona parunozvikiriya maibhokisi because hatorinyangera angauyo nenyaya dzagarama saka kuita zvozvina nebasa maibhokisi anonyapa peno munhu wenyu ndimunomuza gawe adai nenyaya dzake pana handisukazosvikirwa isusu totosvikirwa kuti mutomirawo svikirwa kuti tipedze nyenge mundoti nyaya yakutsvanga svikirwa zava totipedzera kai ini nandigoni kudaidze nyange baihama nenyaya yacho ngaapuwe nyaya wazwaka pane here izvozvizvi uri kutaura kuti maibhokisi murimurori kuda kuzvawo zvemasvikiro munhu adidana anonga achirwara nonadarika kuti nyaya idzi dzine dziri nyaya dzezvakatoma dzine dzisida kuti dziite sei ngapawande munhu unogara apa muri kuita sei mai munogara pasaidi pemwana munoende kuno nemwana sei itori chei muende kogara apa ende next time muchiva akadzimura kuda kuti muchivaudana munyi munongoerekana mabudirwa mukasunga mazambia muchati goma kazhinji muchiuya uyaye mazambia neunopfeka tumatraki bhotom mukati memadresi ndopedzera tautomwi nyaya dzenyu dzezvatisiaizvozvatinopedza yo unodari lemawemana wakaroba unanangati wakakamira sevana ese fo baba sari kani siriyezviwa nyaya yavaona kudari munomba ndeyekuti maibhuku unoaziya here unoaziya pauri unoaziya maibhokisi akuti iwo wakandibvunza unobvuma here kana kunozviraka unobvuma here kana kuti unoramba uchidia asi zvinhu matanire zvinoita mani unozoka kuhuta nekutsvanyirwa kutsvanyirwa hazvinobva iwandira ndinofunga ndakamera ngamboni ndati muruda inotsvaka n'anga remaprofita nditori pana ndazviprofita
ndoko ndichabuda dai talemba iwe muri kuya udare nhasi ndotanga dare 3 years ndazviziva kuti ndozvaachataura saka ndataura kuti munaona kuti panapa iyo izvaiushona iyo asi ndozive zvaunoziva kwaio tese tine zvetinoziva muno maibhokisi ari kuti iwo vakandidiri muroi panyara pao. Do you still remember panyara dzipamba penyu maibhokisi ari uchisumuka kuti atauri kuti muroi saka muri kuona nyaya zvezvi baba muripo baba Tori chega kuuya kugara mai muripo Siria muripo iwe ndi mune noma yacho. ndimaini mwana wenyu mwana wenyu kune zvaanozi obva atangotaura zvinhu muri kwazvisa zviri kuita mwana wani mukutaura muya manje wabva asvika pakuti aya anoroya munomu watozvidini watozvita akatorowa vanhu muno unozoti warowa vanhu here wauzoziva zvotishandisira zviro zvinogona kudini izvozvo iyo wamuzwa iro yakitaura kuti maibhokisi muro yakandisira wamuzwa mazvizwa mazvizwa ndiyo mhosva yatiri kusungira yekuti muri kuwati munototi mutipe tangible evidence umbo munotsigira masoko aya muroi pakuti kuti kana imimi musi kugona kutitsanangurira uroi hwawo ava paakuda munhu unodzadzisei masoko ake unobva kwemunhu mukatadza kuita munhu iyeye mafekisi eminawo uyu wanomusunda iyo I think ndinozwisisana nyaya ma-allegations amuri kuleya against her are unfounded uri kutoaramba muri kumuzwa asi uri kuzvidii chizi uttering those ways meaning kuti pane kachiwanhu kari pano kari papo kekumusha kwani kemuri kuda kuti muite sei mukagadzirisa kuti katigona kukubatsirai kotokubatsirai kubuda kuti avatounze nyaya yekuti ndakungoti arunyepa kuti ndakazi kuti muroi uyu wataura muno iwo umwe unobudirwa ro asi uri kutaura mwamuzwa todi tongoti ngeuyo ari kuti muri munoroya esindotaura munoni nyama yemusoro zeyange yako ari kuzi muroi tokoitawo wavo mwana musikana unoti munoroya ogarawo pasaidi nemi zvemakaita uino ogarawo nemwana wavo mwana wavo iyo zvawataura mudare muno mwatizwairoti anoroya mamuzi wakachitaura uruti handizvizi akatobhokisa amwe muno mupane dzabviswa bhokisei muno vekuseinezikanauka zvese uruti handii isitiri kudare muno uyoyo mangaro saka muri kuti toita sei ane nyaya ndiani
ndokwaziwa saka vane nyaya asauramba nyaya yawo yabva upubva izvizvi arikuramba saka toti inodiwa kusaina murikuona kubvunzo wanguya anoda kutaura anosunudza muoko kuti munosununguka kutaura mubvunzo iwoyo ndambobvunza tichinde kutanga kuti urude n'anga apa ndiani maibhokisi ana n'anga dai apiwa mafacts aitaura kuti nezvemwaitaura zvese zvobva ndingatifambe ino haasi kutombota zvekanga hapana mafacts munhu ukaitirwa mafacts unosvika pakuti rume kana mufundinini ndinhara yangamadaidziwe munhu ndovandataura haasi kutombota nekumbozi uri kutaura nyaya yacho ururamba but isusu dare tazvizwa meaning kuti nyaya yawo yamangara imimika mukashaya zvekuita nenyaya yenyu yawo yamangarwanga tiri kubata ine mhosva yopfuma uroyi munoiramba here changamira isi kunozwawo mwana wodaro mwana wenyu kunozwawo mwana wodaro mwana mhosva dzese bhaibheri aikudzambika nemhosva dzana babai imhosva yemwana wenyu uri kusukudze muromo imimi munoda kuzozvitsvaga ezidhigyoayozvi kuti mwana uyu uri kukonzeresera mhosva idzi chinji mogadzirisana musati mukamaita zvinhu zvanetsa muchirungu vanoti maladministration on your part must not constitute an emergency on my part kusarongeka kwekusai kufambira zviromba mwenyu hakufosi maibhokisi kuti atengese mbudzi 2 nemombe kuti azvikirie zita rekuti handiroi imwimwi tiri kuda umbowo hwakakwana hwamuri kunenedzera maibhokisi kana pasina tokubata ine mhosva moripa then mozoenda imwimwi kun'anga dzenyu nemhuri yenyu kuti iwo unotandondotaure zviro panani mona ndanditaura zvimboripa mogadzirisa ingozi yekumusha kwani kwenyu zvikora chakamire garida muri kumboona ndopanda ndati dai ranga riri svikiro riri kwauku raifanira kusvika kune avo rasvika kwabhokisi ndo vanozoenda kuoripa saka manje harisi svikiro rapinda mu nderawo ndambobvunza kuti imimi zvamakawana paa zvaakaita panyaradzo makafuti kuti muchione kuye kwamaita kuno maifanira kuti mane mav11 ekuti awawa muroi ngekuti uyo akataura izvako wakumurangirei manje saka makavokewo moto muziya sokurunomuriyaita ivo haiti toko unobuda kudaro tiri kudai epadoya tiri kudai muri kuona pamwe kumarara nezamu pakapuwa mwana wesamu maifanira kudai makati muri kuona kuti mwana uyu yaane ndani ka semhuri katidongoretso chipa mwana wedu asichiparire kuti mosvika nhasi mwaakumiririre mwana wenyu muchimudaira zvinopfiiri makamiriro iyo ndochichazodini ndochichazokutaura but imi musina kuchitsvaga kuti chinomiririra zviri kudiwa here kana tichapengereka zvichaita chii mwana wenyu asati akundirwa aiziwani muna here tumwe tumaelement twakangobuda kumashure turi relevant kunyaya dzekuti baba enyu anga akaitirwa zvakashata nemaibhokisi kumashure kana kuti munondotemba nestatementuka yako mana hatikupedza nguva maibhokisi auya kuomangara nyaya yekuti inini taenda kuchechi kunyaradzo usho wakauya akati muroi makandiuraya ibvai pano. So she felt she was humiliated. She suffered humiliation, pain and suffering. One way to feel the deformation of the character.
all those things. Saka inini ndidzo mhosva dzavo yaumangana kuti vanhu ava vari kundinenedzera mambo. Saka ndinoda kuti vauye vachinatsa kuburisa nyaya yavo neumbowo chiti pai rakazara tichizwa najuwayo kunosunga mbuya inoroya tipe information inotibatsira kuti tisunge muroyi. Kare kaya totoenda naye kuchikandaro iyo kwati umurashirwe asi todomubata nenyaya kupi chiti pai mimi tibatsirei munoda kuti munoda kutiite sei munoda kuti isiya yakadaro ndiyacho uyu dai akataura kusangano chete ka taita daita tiripo takazvizwa ino muno ndozveta kutiwo chinatsi kutipa rakazara kutoti nanisozviziva. Saka inewei ari kuwithdrawa statement yaatopa mukoti atozvitaura kune inonzi witchcraft suppression act. Otherwise zvekuti isvikirwa hapeno hazviona hake kusvikirwa, but she was agitated. She was like becoming violent. Kuti tichi differentiate violence nekusvikirwa. They are two different things. Mai acho anga akuitawo zvakatofananawo nemwana wacho. Mukomana wanga akuita acrobatics spina tetaachita. Saka kwese moda kuti titi mabudirwa ere ngekuti makatsamwa ndazozwa kuti ichiki. Saka hatidi kuti chiki dzenzi dziende koshandiswa kuprovoka amwanhu anobhoikana anorwadziwa vane tumadanho twavanako musociety, vane marespect evainawo, vane mari dzavaipiwa naanhu achizi anhu akutoti mudombo muroyi mari mudodai muroyi hamuzizirea muroyi watohumiliation. Uroyi hwake hunoda kuti huzi paakaenda kudaro akabatwa nemhosva yeuroyi zveshuwa muroyi. Inini uroyi hwavo huri kuita word of mouth against word of mouth. Hazvina zviziri kuholda order of which chances of her winning this case against you is high, and it's gonna cost you a leg and an arm. Imwe mai mimi pakataurwa nemurume wenyu kuti mai bhokisi ngaasasvike pamba, makamutaurira naye. Ana akambozvizwa here kuti baba akambokurambidzira kuti mai bhokisi ngaasasvike pamba? Pindura izvo kubvunza ndati iwo haasi kugadzise musha wakuti uzikanwa dzavo dzasimuka dzaparenda inozoita pane vanandi kubvunza mai, pane panandida kumbosvikawo hangu zvicho ndati imimi pamakataurirwa nemurume wenyu kuti mabhokisi ngaasasvika pamba handisi kuvaona zvakanaka. Ana enyu makataurira here aizvi hakuna mwana waizviziva na mati unonzi anoi Siria haanotobvera atombozvizwa pane pandabata PD wakafanisa Rabu haana umbobuda, haana umbomuka, wakandozorora. Imimi kuona kwenyu ndipidi erorudza. Ini mambo changamini handichazii. Iyo ne aidendaiona musi wacho nyarado zvaitwa zvacho rimwaijamba mumwe mukadzi vaijamba ne iyo akutanga kuti sezvaidamba vanga ichijamba macho zvingaikuro mumwe mukadzi handu ndonga utopenga
Wasati munhu akajama ofunga kuti kusvikirwa iwe wanga uri kujama umu vaivoti kukhona kumbana ngasumzamo kotaura tiso ndakabvunzwa mubvunzo wekuti saka tovadii ndani kuda kupindura kuti vese vanoda rubatsiro vese vanoda n'anga pane mubvunzo wacho wamobvunzwa wese nani mamuku vakaubvunza kuti ava vanoda n'anga here ava vanoda n'anga here anoda n'anga ndiani nendanoda kupindura kuti vese wese nani nepazuvayo nekwaebhokisi wanda n'anga dzembiridzo dzakawandorera aipa bhokisi anode n'anga here muri kuzwa zviri kuitika here mbuya maibhokisi ari kuzanoroya aya mazvizwa here taabvunza ati handiroi wacho kati handizviziva maibhokisi muda kuripirwa maibhokisi ati handiroi muda kuripirwa pano akomana acho handingatibomire zvekwakomana akapfumwa ndimi muda kuripirwa inini muda kuripirwa nei handinobva ndimambo nana baba mambo ati akapfumwa nana baba imi ndimavapumhiwa imini imini ndimavapumhiwa imini mwana akaroorwa wenye musikana ndimunotaura zvamunoda kunyange handadzenziriko nani muno ndimunotaura zvamunoda bheseni ndoda chii ndikunotaura izvi ndiri kubvunza imimi ndimumwanzi makapumhiwa uroro muda kuripirwa nei nevanhu vekwadhora inini ndoda mhoni mwana wayo anhu ekwadhora mbuya bhokisi atanda mhoni mwana wayo munotaura chero pakwai munotaura makasununguka taura makasununguka muno kuti munoda kucontributa makasununguka kutaura batsirai saka ichizi community court anoziva isu yenyu imini isu yenyu imini iri kunaoneka vaudii mune problem yaitwa nemwana wenyu asi matadzana uisimisa hamuzi kuifambisa imimi mai imimi makambofamba here nevholimero rekufa kwababa munoda kuti mufambe ruva tora nemivhuru yenyu mofamba nevamwe vana baba vakasara nyaya yenyu mobva manatsoizwa mamiriro yakadii motaura naPD ndokuzwa kuti PD uri ikokokoyo wakasvikayo sei PD anogona kukupai anja dzake dziri straight from the horses munouya imini kudare kuno kusungisa mai domisa ndauya kuno kuchakana tine mafambiro etakazviita nenyaya yedu takaenda kuzoona kuti baba tinenge takaenda akazobuda baba atitauri kuti ndakauraiwa namai muketwa saka tinoti mudaidzi mai bhokisi namai wauyepi motitsvakirawo chimusoro imwomwo munodii kunoona makazwisisa chimusoro unoona unotoona usingaoni hani mune matv kudzimba mune chinonzi
chituo chema-DSTV chini dhekodha. Ukatora dhekodha iyoyo kumasvingo ukaenda naro magaveti ukarisa paTV harone. Saka inini maona kuti inini hanombo hwakawanda hwekuti maibhokisi namambisi vakaura munoya nenyaya iyo. Isusu todaidza chimusoro muno maibhokisi maimutedwa maiguwayo naamwe anonge ari nedare rese chimusoro taura totobuda topedzanayo tobvunza kuti tagutsikana here mamwati hatina tobayirira chimwe chimusoro chechingai magutsikana here moti hamuna torwa chechingai tochiona maanza abuda maibhokisi ndikanabatanimusha totovarova nematsura roda vakauraya munhu asi nhasi nyaya iri munomu mabatwa iri nemhosva yekuumha mai chaita kuti mubatwe nemhosva futi zvisina tsanangudzo ngechekuti munhu wakabara mhosva iri uri kuiramba ukaramba statement yako watobvuma mhosva inewe. Saka technically tawabata vatori nemhosva uyu akati havamuroi. Hapana umbowo hwemina hunosimbisa uroi hwavo hunovaimplикata kana kuvaifuna. Chatati chitoda ndechekuti iwo siriya iwo utitaurire kuti iwo unoroyawo here because nyaya dzeuroi Vabayo mune muchitomaigireta mese muchitodai kudai motodzana ngokuti umwe munhu uri muroika iwo usingaroika asho mwamwe akabira ramaorenji wemunoroya mwese muri wauzizaa ndakadzidwa nyaya idzodzo dzakawanda dzinoitika kuti muro ndati dhekodha kwese rinobata muroyofu unozvadaro yatori munomudara rutoratozoti dziroroya haziyanaro haanofumurana baba vadatoripo muno aroi pao majai ndarutoti mirarirerenge titangi basa. Saka isusu katichiripisa nyaya dzoroi ngoti kazhinji nyaya idzodzoka dzinenge dzisida umbowo hweinzipemberi unokuexonareta iwo uchiwanikwa uri munhu akaroiwa iwo usingaroiwi ngoti kazhinji kacho munai muchitestana masimba uone 12 votes uone 24 votes kutadzisa tambo umwe yabva yacho unoroya ngoti wakamutadzisa pamwe makanyimana nyama amwe takazozwa ndiwo wakapedza matumbu hauzozomboripo matumbu ndiwakaiha matumbu aroya anonga munova muchishupanana. Nyaya idzodzo musanyanguremutsa mukanwa kutaura nyaya dzoroi pese pese muchizotadza kudzimiririra nekudzizadzisa. Isusu sedarika hatizotyayi kuti toipedza sei but tinoipedza nenzira yeinofanira kupedza kwete inenge ichida iwo wamhangara kana kuti wamhangarirwa but isusu sedare tichitarisa nyaya yedu yauya kumangaro kumangaro dzine mhosva asi mhosva yenyu yeminayo yenyimika imhosva yenyu yekuti mukaigadzirisa inogona kugadzira futi mhosva yekuita kaunda tinogona kuya tichivadaidza kuti ndati paipai makapona kaini this time around come back muno muche mwakanakira manje hamuna mugara ng'anga ndiritorwo muroi nditorwo gurupu ndiramwewo ndinotozvirambawo muno ndiri dzimuroi dziguru rachini saka ndikaona ndikaroedzwa mutundoko turudotondatiwo sandarova ndokubata ino saka ukanyaya wakazora kana apeno chinyi hama ndikwete shumba kana kuti ndiutyise muno mandityiwa tinotonga nyaya iyoyo tichiipedza nenzira iyo but tine nyaya dzakawanda dzeanhu ari kuuya kukumhanhuri tichabata nenyaya ari uya tiri yacho achiuya achimangara acho anenge achigina kuti titovabata nenyaya ari kuti adzobvambo izvozvi zvimwe akagara munhu uri kuti haanoroya uri kuto withdraw statement yake in a way
diplomatically ari kutaura kuti ndanizoda pakuenda kobuda nyaya yekuti pamwe une chishai but haisi nyaya yadare rino yekutsvaka shai rekwadhiwayo mauda kutora mwana wenyu motoenda kufambira nyaya dzenu maona umbowo hwakakwana hwekusunga comeback toadaidza maimudetwa toadaidza dzinozani dzemuchipinge idzo musiri kofa tomudaidza uchazoona kutaurana kuti ayo maibhokisi anenge kuti ainani mukandipa makumbo badzeri uyu maimudetwa akati nini makandipe mipito musiri kofa akati hai makandisiyire dzemukati anonga achizobuda roya ngatisaita zvokuafungidzirapa anonama paipo panapa patira mwabatwa ashanje pano wakaburitsa ngezvidhoma urobuka kakawaire kushonga kamudhara kakachita ndipati sofa rikazara ngezvidhoma asikarere kakatotaura kuti zviro zvomandibvitsira ndaufa tikati ndofa ndokwakafa apero saka izvo zvetiri kutaura ngezvemiminika takubatainyebhosva ende ava vari kutotaura avo ndinindodoripwa mhone mwana isusu sose dare tinodawo futi mhone mwana taurai awo uko ndikona sekuti kutaura changamire ngezvekuti kutadzisa masoro achangamire ndikona sekuti ari kuti akupe nguva kumhuri yekwahiwayo asi machajisi muri kuhanzwa ataurwa amaibhokisi ari kuti mhone mwana dare rekuti kuti mhone mwana panyaya iyoyi iyatobera saka yaka vapedza painvestigation vanoona vachifu aibatanya hatiijoinidziva iregari yazasi tinotoivhara panapa kutoti tatopedza nyaya idzo siriya watobatwa nemhosva yekupumha uyu apedza takumubvunza kudaro kuti waizviitirei kutaura handisiziziya which means kuti pamwe mudenga mwake musina ujeka asi ndataura naye apo munhu unotonatsa kutaura zviro zvinodini saka pane zvekumusha ino misha yenyu yakawanda ndikatora kuti waite wekumusha ndopindapo waite wekumusha chendaipo ugadzirisawo zvekumusha kwayo ngoti misha yacho ndakamiririra muno yakadini yakawanda ndingapedzisira ndakutoita zvekwenyu stino zvekwenyu chifambai muone kogadzirise mwanawo asati anongedza futi umwe izvo zvizvuru kunongedza nyaya yemurukora nayo ka maibhokisi akapakara maimutedwa hana umangara murukuzwa iwo satoti ndiri baba uchinakirwa urikorikwakakira uri kuzwa nyaya dziri kuputiswa ngeubaba uri kusara nahwoya that's why baba kwari iwe uchadiri kuti ukasausonaria idzodzidzi urudonha chitotanga ubaba hwako pakafa po mweya wake pawakatondira kuti pa wakabva watopinda muri ndo watopoza mai aya ndimai yako pakukutumbura wa mwana wako she falls under your family way mai ako acho haasotowo kudaidzira aite zvaari kuita vachiti ndibatsire ndikusha kuti ndodinanizvo achidaidzani baba saka urikuzwa maimutedwa rutoti ndiri kuuya ofundisa imwe nyaya kaakati imhonevhu nemwana tokurova ifuti kunoku mhonevhu mwana saka endai motsika chepakati mabhureki aya zvimire ipopo kuti tsvi maimutedwa yavo peinouya ngaiuye mwane iri mutsva futi next muzoachei kunamukuya muchaona kuti mwedzi uno uchapera muri kuyo matare eku uvovoka kuri kuite musikana chizvifambirai chop chop
imwanyura imuri kutobhadhara yemukapona ngeamba yamudegwa zati zikanaka akatomangara nhasi samoni muri kutobuda naro rekuswatini ende muri kuya nichikurowa inozi semodus operandi iyo imetodi yatangoshandisa vandoedu kukurowa kusvika uyo anyarara wakazwisisa akaende pana mafuta mupisa kuti asi pakazoitwa maverification nyaya iyoyo hairivhesi yaimwe wakambojoinise nyaya adzivesi iyi itori yega iyi yatopera yakadaro yakuya nayo itori imwe nyaya itori nekesi nhamba yakatosiyana yekuti azaononga kutorongo nemwana yakudzoserevi but inyaya mbiri dziri ngatisadozoti saka iyi yacho atobuda hatichaizive iyi yakudodo ivo ava vakazoyawo manje wakumangara yavo tinongozodzira nayo separate ava vacho ndikavabatawo mbuya mabhotsi wetamubata unai zvataurwa apa mwaiti makangwara muchiyemba kudarinotovatamurwa machukaropa neline under order ndamubvunza apa kuti munoroya ndamubvunza kuti mukati aro inotoita yekuzwa achitaurwa ngezvaina ndini tisazomubata apa umurowa futi nekondemdokote kuti ulight under order inoimba ine mbudziti mbiri pamusoro pemhounei ngoti tinonga tiri kurealiza kuti mwakamboya mudare rino muine nyaya yemwaizi munoroya mukapika mukati hamurini apa tamubata muri kana kuti tozoti pamwe mamusati mwakuroya mwakazotanga tinotizozwa nenganga but for the meantime nyaya yedu isusu you've been found guilty as charged nyaya yekuti wakapfumwa mbuya isusu mudare muno tiri kuona iri nyaya yezveshuwa ngoti mudare muno watoapfumwa but pane petiri kuona kuti uri kuende kuite state of mind yekuti pari kuenda koobuda kuti zvinonga zvirudai but hatingazvipedzi pamudare muno mukadai mwakatofambire zviro izvo zvokusati mwadini mwauya ngekuti wataura chetaona chawanda paari ichiti dzetashaya kuti dzirubve kubva tazoona kuti dzirubva una nayacho ngoti nayacho anonga atori nechiri yekutoti ndatozoona kuti ndimwe muchando utozobudirwa udarikawo kutaura kwauzozoti uyu esazvarohwa mbuya wazotozodare saka idambudziko ritorumba mwana rakanangana nani babanaba mangwana fambai muende kuzoti chiti uitika moto usati waenda kure mapazwisisa saka mimi hangu kune nyaya namaibhokisi tinoti hatisi kuvarikisa sisi tikuona here dzekudaidzwa kwataita kuti tatosiyawo mabasa edu ngabva harare ndabva nyaya tongoda mari kufamba kwataita hanichati maone mwana kondingapo hangu ini mazwai aya hazi nyaya itamubatana here tazi muri pemhoni mwana hazi hatichadi hedu mhoni mwana tauda kuti next time muri kuregererwa ngava kuzi taido muripisirwa mwana next time hatimuregererwa asi taite makosi etaita kubva kwetapa ndozvitasiya ndozvitawirodi mubhadharisa asi muone mwana hamuchadini munoti kudini nemasoko asi peashata ngepekuti ndaandachidamuzviunzwei ndipo hangu inini zvomwaa mwachadzoku muchipeindira zvitenda onaiwo mhuri yacho onaiwo mhuri yacho tingamiri
Onayo mhuri yacho ndiri kuchema ndiri mai yacho. Onayo mhuri yacho zvayakaita. Mai muri kujema hamusi kugadzirisa pakasiya baba. Muri kusara kuchigara nevana kusiya vana Urumbo wangu chiri kungotora nzvimbo ndishova ndokupera kubatsira. Zviri kundishupa, zviri kundishunguruza mufunge mwana wangu. Chii chiri kunasa kuitika chaicho? Zviri kundishungurudza mufunge. Handisarugare paizvi. Ndikushava kuti chii chiri kungoitika. Zvavakutaura maboi panapa chafamba achigadzisa nyaya dzacho. Dzingogadzisi mambo. Amenoni. Izvi zviro handigadzirisi kuti imwimwe nyaya yakutaurwa imwimwe matransport enyu muri kuda chinechi $80. Handikude $80 handichabvisi $450 instead of $450 makabhadhara $80 edu kuzoke vakuregererai nemhosva yamamwakapa nezvimwe ese munoti kudini nazvo muzvimwiri kwezi $80 vanoda kubuda vachifamba vaenda imwimwe mabatirwa ndibaba ndakabvisa mari yangu yone saka $120 nemuda kubhadhara $120 yemakosi avo akonzereswa nedare rineri. Saka muri kuti kudini buda mazwa here handipaidawo bhadharwa $450 yaanga achida kuburitsa saka hanzi ndabhadhara mari yangu yeidare $40 netransport dzabva ava kuna vari kuti tinoda $120 tokuregererai chendai mogadzirisa zvinhu zvenyu handichakuripisa bana wane zvavaona wane pfungwa dzavaitawo savanhu da ii mhuri zvinhu zvirikutova zviridza asi kukanganisa mama kati isusu sena kandatokubata ini nemhosva but ava vari kuti isusu tavaregerera ndo hwamakatadzira ndo hwamakaona vari kuti handichamuripisi bana asi zvendisomuripisa chitikabvayo makosti edare transport nemari zvetabhadhara zedare tiende hedu kumba musazodii futi musazozvii pobvapachisara yedu panotsinza mopa ndiana rusunza tauraiti but avaruda kuenda vanoyo vasina vauyaudare vasina yangaridare vauyo vatiza todi muda kuti mozovaendesera kumba kwavo Ini ndaida kutopenda anyabhokisi kuti mukadziwo nasekuru aite mweya waMwari ngekuti haaizotevere kutore mafuta avo kutoisa kurubatsiro rwekutoone kuti hapana nechiri mashoko emwataura changamire yekuti mbuyavo neanavo ngaende kobatsire vana nemhuri kuti zviro aone gwara ndizvo zvitoriko ngokuti zvatoti nyangarara mumusha kutotendawo atoti
ngekutoona haanotenderwe kuti musati abvisa zvenyu kutoone kuti izita rekundozipa hai anoda kupuwe mhou nemwana nemhou nemwana yacho pasina pemuni kutoone uno ndinototende mashoko ataurawo nemashoko emwataurawo kuti apange kuti endai mutogare pasi nemhuri yenyu kana muna ana tete kana muna anani muone kuti zviro zvinezvi zviri kumbosi nyanga rinoita kudai ngendayenyu then ozouya ozomutaura mwaita saka masoko makukutu ari kubva uko mayani kubayani maikunza ari kuti maite zvakanaka uyu mhosva wanga watobarwa ende kuri paikokowaiaa asi marerusei mwoyo nekuti mwati unodanha wacho hapana chiri chii chakatsarukana kurazi zvinhu zvinondoitika mukugarisana hazvizodi kunyanya kuombeserana kusvika pekudini pekupedzisira but manje imwimwe tsitsi dzenyu manje dzakuchichitondivhiringidzovo kuti next time ndikaona mwayo udara handimboiti nyaya iyi inini kuti ndichaenderere mberi kuti ndiende kwaati mhou nemwana handichatokwane uponu ndaindonadzo zvemhou nemwana handichaibhausisiri utsinye imwe mwari atobarirwa mhosva acho mwasiya zvicheni iriri ndinochizosvika ndiri zvenyi nyaya yacho no siri ipapo like I was saying ndiri kumha ndiri kutsura nyaya yenyu davhedhiti I'm putting it aside chaji yenyu in a way ava watongodropa in a way wadropa macharges diplomatically or psychologically one way or the other watodropa chi macharges against you chavakutoda compensation yemacost asi nyaya nemimi hapasina saka wanze atodaro anondikuritsawo kuti musitaire ndichachajiwa akure zokusakosakara ngatomurowo kudira otosi ndoachazoita chibhadhare 120 kunoku 120 tobvisa zvana mone mwana no imini 120 inini nyaya yavo apa it's tricky vanoda kubhadhara makoti charges avo nini but nyaya yavo iri kuonetsa kuti tinyatse kuita nyaya zvamaita izvozvezvo isusu sedare tinozvikurudzira zvakanaka steri because zvinoonekwa kutoti nyaya yacho apa uyu wacho zvaari kutaura wacho haasi kuti timubate nenyaya directly futi zvakadaro uita unga pane zviri 20 paari tinonga takuenda kototorowo munhu uri muhospitari uri paunzenuya watomutoroti uya udare uya udairenya unogona kutozi wakabairo neuyu wakatote mara yacho ndakatoya iyo unoziva kuti mhosva unoziva kuti unogona kuenda ujeri ndakutokuendesa ujeri mukora kuchitoka munhu achidaro haikudzine ndo panozozi was not fit for trial. So in this case you are not fit for trial. Siliya togona kubata vanoeodhadha nemhosva pane tichitoitarisa ava vazotokuregerera hako havo kudai but inini kunouka ndanga ndatogara ndisina chaji ndatoona zvadii
zvirutodini zvirutoidi. Saka in a way, in short, iwe uchienda rinogadzisa zvozvikuma ende fundisana kugara zvakanaka, musajaira kunondedzana kutaurana zvisakafanira, munopedzisira mavaya ana mai bhokisi atozosvika pakutoona kuti pane zvinga zvinoteiiasi akuregerera. Ndizvo zvinotarisira kana Mwari kana iye Jesu wacho paaifamba wakavhiringidzwa navanhu akawanda, asi waitotaurira kuna baba ake kuti anhu ayaregerere, hapana zvaanodii zvaanoziya. Kuregererana kwakanaka, maita zvakanaka. Kudara hakusi kwekuuye koopeserana nekusungisana nekuti kuye koti nyaya dzeenzano dzigadziriswa, haizvo anhu agare zvakadini. Kuripisana hausiwo wega mutombo. Iyo zvimwe amasvike pamombe 3 mambo nemwana mairi tori mombe 3 looking at something like about $1,000 vazorega. Isusu sedare inini samama ndaonawo kuti une dambudziko kusikana unoda kutobatsirwa. Zvimwe zviro zvizhinji zvacho zvaari kutotaura haatozvizivi, pamwe unozviziya asi sekubvunza kwamboita kuisa kuti mwana wayo makambotaura naye zviro zvakati muchitoti handina, asi iwe urikuzvitaura kuti pane zvirudi. Imwe musati mwaregererwa kudari munongokuenda kuchibva matogara kwati haisusu takawina takakutaura kwati tinobhobha. Hamuzubhobha, mabhobheswa kunyura mamatonyura. Ende mari iyoyo tandichiita muswatini next date racho mama munda irikunogwerana. Saka avacho kuti mada kuvatenda munovatenda kangani kaini yekuti iwo vakuregerera. Kukuregerera kwavo vaita isusu sedai vakukuregerera. Taswera muno aftarandese nyaya neduna vanhu ivavawisa vanhu pavanenge vachida kubata pane zvekuda kuti pane magetsi pane zvizvi bati handi nhamo dzekuti imweni ndini mukadzi bedzawo kuti tiregeroita nyaya zvazvisikaiti nekuti mai bhokisi atorwo muno mudare namwana atochenurwawo inewe atobuda kuti haasi muroi. Inini bewanaka vanotaura ndataroti mbuya inoroya basi pendaibvunza kuti munoroya mbuya ikwadodari kuti pendazoona kuti hairoyika pekuti iri kuorekerere munhu watobatwa nenyaya munhu wabatwa nenyaya kwakutaura kuti oraitisa kuti ngatidii ndo zvinoite muroyi here imwana kwe ndo zvinoite muroyi. Mune mwoyo wenyu wakanaka, rambai mwakadaro zvakanaka, munounza nyaya kuno todzitonga. Mwoyo wenyu wamashandisa kuti ayo ava varegereri vaende kogadzirise. Pane zvimwaona ndo zvendandinovuta ndo zvindoona, saka ndazosvibura. Saka inini mode kuuya muswateni ne$120. Isusu kunoenda munane $160 yenyu $40 yedare yemuno ne$120 yawo apa. Saka munane $160 mauya ne$160 avatovapa mari yavo dare rotora mari yavo. Asi panyaya yenyu yakatonga tiri kungochengeta rekodi yekuti nyaya iyi yaiti nekuti mazokuregerera isusu sedare takuregerera on condition yekuti endai munofambira mwana uyu muzwe kuti chii. Okay, pane zviri kuitika mukasaiona kuti chii uchafuma akafawo. Chinhu chiri kutamba vana hachisi chinhu chidiki.
zviri kwaari anenge ari kwaari. Imimi mari dzavo dzenyu mwaenda mafamba, mari dzavo dzenyu munonga mwaona madogara nawo ngei mwade kuauya nawo kuno kuite mhosva. Iyi nyaya isusu iyi nyaya iyi nyaya tatoitonga ikatopera tikatopa judgment tikatopa verdict zvese tikapedza pakaitwa kuti draw yaenda kuitwa yatopera. Tiziva kuti nyaya yenyu yanga iri kunohuda yatodii but hazvikuti hadzisi kuunza yenyu maikwasungisawo kuti maibvunza kuti mazozwa kuti ndoakahemurumwe munouya zviri kwemuri kuti mwada kuti abatawo nemhosva yekudya matumbu nemusoro rerei mozoti waregererei asi ivo vamuregerera. Isusu sedare tiri kumuregererai taona zvinhu zviri kuitika. Inini kazhinji ndandiri kunyatsoda statement yasiriya hapana statement yetinogona kubatanidza neyenyu kuti dzizokudi hadza hari kuti kuzoite dare redu handiri kuomeserana harisi rotsineva ngerekuti tifunde kugarisana zvakanaka vaite muenzaniso wakanaka. Vamwe wenyu vanodzidzawo kuna vanotopona ngoudya dare ndakazototenga mudududu nemari ndakabhadharwa dare mondo ndakatoitenga zvinenge zvakanaka unenge wakazivina nyaya dzacho but hapasi pese paponondoti wavina chirocho chowachatozinga chidai. Ava vari kude kupinde kude zita kupinde mari. Get the point. Maibhokisi aipinda udoti zita ravo richengeswe mudare mudarikei saka ndati hakuna muroi unoti amangare nyaya yake atoiwina odzichenderera. Hakuna muroi wakadaro ndo panotobuda muroi manje ipo papo ari kutoti right ndaitoida nhasi unonga atobvawo mbakapura nhani zozviteetichiitira asi isusu mutemo wedu tinobhilivha kuti munhu akapara mhosva inodii saka okay maakuenda ino bemunoya musi wa15 motitaurira kuti makafamba sei mai yacho dziripo mai nababa tozwa kuti zvakafamba sei kuti muri kuzvigadzirisa zvakanaka kuti mwafunga kuti mune mhosva yamunoda kusimisa ndinodzonoya muchini mai mutetwa amwenyu munongo ati inini ndazvaregerera ndichibvatana tsengonoti haasi muroi imwimwo murudodi kumangana kuti hamusi kwaregerera wenu mazwa ruzwa hazinokauya tokumbirana nyaya yedu inonini tabuda muno ndichaenda futi kwani kwawa motenda futi izvi ngezvekuda makatenderutsira makaita hii idira riri handizvo moenda futi kwamayamutetwamoni isusu pemuchauya kudaro next week tochizoti mafamba zvazi pane rumwe rubatsiro runodiwa kunoudare tokudini tokubatsirai kana pasina rumwe rubatsiro okay pane chimweni mari 160 usarekera mbuya nayo ngekuti vatoitawo makosti edare netransport zvikudzawo modza mabhazi avo idzo mari zvekurikisana basi manyatozwisisa saka imwimwe vana bhokisi zvino tatopedza imwimwe musi wa10 munonga maakuzouya ngavataura ndaita kuti ari kuti
kuti ngauye titaurirana ndikutaura ndeyamainite kwaro kuti ngauye titaurirane angazotaurirana ega kumhatso haisi mudare haina umangaro iyo haisi dai iri mudare muno yabva yamaimutetwa haisi mudare yanga iri mudare ngeyamaipolisi saka ava vanochitoendera maimutetwa konyengerera maimutetwa kuti vasauyepi Right, sumkani. Onine petu ya hapa.